Nemwe mukomana wakafira kuSouth Africa last week wakarohwa. Saka akamurohwa kuSouth Africa wakarohwa yabva atiza kubva kuZimbabwe. Saka nhasi wasvika machitunhu achasvika kubva kuSouth Africa. Chabva chanodhambwa pamba pavanhu vakarohwa vaya kwamuchadziya. Ndopechadhambwa na10 makuseni nanhasi chichiripo pavharanda. Vakaurayirwa nyaya musikana wakadhumanisa. Aya akasvika uye ari mukati kwakuchibata wanga ari mukati koponda kwakuuraya. Ngatiti pamusoro Mambo Ndima nemadhodha ese ari pano nana mai. Vepamaunza vakaita sekunge kupotera kana kuti kubombera kuna Mambo Ngorima kwaakanga achidini achiita. Right, vakatsanangura vepamaunza. Vepamaunza vakatsanangura muchidimbu vachiti tine nyaya nevekwa Mutowe. Tikati kwamtoserikwa iyo kwa Chifu Ndima taona zvakakodzera kuti isusu Mambo Ngorima naMambo Ndima tikuperekedzei kwende kwa Mambo ani Ndima. Twasvika ikoko mwodaidzwa mwouye pakati pedare mwotsanangura matsanangurire akadai ngemwakaite kupi kudare iyi. Kana mwakuchinje zvemunonge mwakatsanangura kudare kwa Mambo Ngorima taapo kusimudzawo muoko kuti Mambo Ndima mioko matauriro akuite vanhu avo anonga akuti siyanei nezvaakadini nezvaakatsanangurireyo. Saka imi chidaidzire vanhu vacho iko handiti anhu munyika mwenyu adaidzire auye mhuri yepamaunze ndinokumbire kuti muuye uno mberi uneino kwendakagara uneino tionesane naMambo Ndima. ndimwe gari mauya kwamaunze saka aya ochibotsanangura handiti asi nganimboda kwamaunze pane aripo here kune kwakaitike chiitiko chacho ariyo pana padhuze panapa kuti ndinofunga zuva randakazwa muchiti makanga musiriyo awakanga asiriyo ininiwo ndakanga ndisitoriyo aimbongeyo kuchiitiko kwacho aripo here kuitira kuti auya pamwe pane zvinguva imwe zvingazobvunzika zvingazotamike. Haana kuzosvika panoona kuti wati mai akari kusemenzepo makuva ako saka vatipa tusi vatipa pepa iyi yakaita kuti kusvike paMambo Ngorima tine munin'ina wedu anosharira Joni akaenda koshorana neanhu ekwaMutowe mwana wekwaMutowe ashorana nemwana wekwaMutowe asvikira pakurwa mwana wekwaMutowe wakazosvika pakuti washaika. Saka sezvo isusu tisatambozviona maitiro akaitika kuti anhu anga asvikirana kuurayana ngenyaya yechiro chinogadziriswa munhu nemunhu, takakona kuti anga ariko nesu tanga tiri kuno kumusha takati ariko tinokumbirawo kuti muende kotsvakawo ekwaMutowe mukone kutaura nawo kuti nyaya yaitika iyi nesu hatizvifariri, chiro chinogadziriswa mwati teshe tinobva muno mukanyi. Tine anhu akawanda anotiregerera mhosva dzetonga tashaisha tiri ikoko usikazivi. Saka akaendeyo otsvakana nekwaMutowe. Kumbira kuti muditaura munhu wacho wakazwa naye wakarwisana ndiani upenyu akatiti kwai unozitumeka upenyu ndiani Fungai Maunzi. Saka tadaro kwekwaMutowe akatiti no namwataura tazvizwa kuti pakusvikira kuurayana nemwana wedu matenda ndaye nyaya yenyu isusu taitoita kutotauripawo neariko tanga tisiriko, asi muzukuru wakazokona kusvika uno nezuro aida ari kusemendera makuva amai yake anokona kusvika pano, asi wazotinyorera listi yekutaura kwaaiita ngokuti waaibuda ndiye muzukuru wekwaMutowe kwai unozwi Tefi Mutata waitaura neanhu aya ekwaMutowe waienda kumuzukuru wekwaMutowe unozwi Filimoni Majanisi. Saka ndo paazotipa pepa iri kuti zvatakazoita isusu neanhu ekwaMutowe kuti tikone kutaura nawo akatiti matenda ndaa 20,000 mari yechikafu 5,000 mari yehembe dzemufi 1,000 neblanketi rakafukidza box 1,000
320 rand. Mari yatakabvisa mumochari 900. Mari yechikafu zuva rauya 10,000. Mari yekuti mufu wenyu wapano 200 rand. Mari yekuti mwona paakafira mwana wenyu, kuratidzwa paakaita paakafira, ochoti tinoda 2,000. Mari yebhokisi netransport yekuunza mufi womwana wakwamutoro 60,000. Ndingati ndio zvandapiwa pane munhu anga aripo wakorera kusvika pano ngenyaya yekuti ari kusemendera makuwawo amai ake. Nyaya yedu yakazoitika ngeyekuti zuva rakasimuka yekwamutoro kubva John nemwana wawo aana kuzoita straight kuenda kwamutoro. Takazoona bhokisi rasvika pamba pemunin'ina ngaiyeyi. Saka nesuwo takakorera kuziva kuti tozviita sei tiri munyika yamambo. Takaenda kotaura mambo, totaura kumapurisa, mapurisa ochouya ochotora mufi kuti titonge nyaya nekwamutoro munhu ari pakanaka. Ngati ndicho chinhu chetadaikumbirawo kuti dai aiti titenderawo, taikumbirawo kuti ekwamutoro akone kuti titaurirane kuti tizwane kuti atichengeterewo mwana wawo. Isusu nyaya yatakatotenda kare patakashotesa mari yatakashotesa pakubhuya kwaakaita ekwamutoro akanga ati tiri kuda, pakanga pashota 35,000 pamari yandairenga 35,000 rands. Saka ndiyo yakashota kuti ekwamutoro azokona kuti toenda koisa bhokisi kwamaunzi. Saka isusu taikumbirawo hedu kuti tikone kutaurirana nekwamutoro nyaya yatinonga tinayo toiziya, nekuti kunyambwa wakatakaita John taitoziya kuti nyaya ngeyedu. Taikumbirawo kuti hai tikone kutaurirana nawo tivige mwana wawo, nyaya tosara hedu tienderera. Tata uchikumbira kwa Mchwete kana kwa Mtoo vauye mudariro tione kupingudzana kwacho vakamirira mhuri yekwa Mtoo. Pamusoro iyi mambo ndima, pamusoro iyi mambo ngurima, pamusoro iyi vakarwe mese muri pano. Azvichada nguva ndataura kuti nozomidhoni Sabati Mutoo. Ndakamirira Mutoni, vamwe vanoziva kuti ndakatsonga kuna amwe Mutoni vasiri pano, asi vakaona zvakanaka kuti inini ndigone kumirira vaMutoni sezvandiri pano. Dambudziko kutaura kwangu kuende mberi kunondinesa. Ini John handikuzivi, havanotaura ngeJohn zvine John handikuzivi. Chandakazwa chaitika John, takati chazoona ekwamaunzi ouya petiri madzibaba kuti ekwamutoo sori takauraye mwana wenyu. Zvinezvi hapana chatatitazwa shokororega pasati pane chimwe chiro. Handina chatakazwa madzibaba ari pana. Chatakangozwa ngechekuti vekwamaunzi vakati vachauya nomufi kubve kuJoni vachizve kuti shuma, asi takazozwa kuti havana kuzotoya, vakati hazvina basa vari Joniyo. Zuva rakasvika oya Mutoni chete, toti hazvingadaro here kuti munhu nechengure chake chotwarwa ngoumweni usiri mwene wacho. Hazvingadaro, tsika yeunhaidaibai kwamba ngokumbowe kwaMutoo hazviiti kudaro. Ngatware chengure chake. Kudo kuzozwa pakopa paakati hatakorera hedu kuuya Joni, asi ekwamaunzi muchaona pakopa. Kusvika pakopa paya havapo ekwamaunzi. Vazoya hino todini? Tingatore chengure kuende kunana baba here. Oda vana vakaamba ngokuye kwetiri, hatina tsika yakadaro. Zvinoziya kuti munhu atadze chiro unoya emene oti sori. Wouye mwana kwaMutoo, zvadini manje? Tozwa toti kuno kumhatso unene
vana musamboguma uno toda vana varenze kumhatso uno musaguma pamutoro vana vakadzungaira vari pakomba kusvika vaona kuti ngatione maunze tipangane naye sokutaurana kwatakaita naye Johniyo kuti tiwirirane ndozvakazoita kuti vana vaende pamaunze kuti ye maunze oonzengazve uri wemuiti wechiro ugone kuchoshumazve kana vanhu vasikapindirani paro pashata kudai ndosaka madzimambo ariyo maunze ayagode kudzoka tisi kuti chipinge kuti kulezha ake kana kuende kuri kwakaende kotambe tipati chenyaya yaakaita kuti aende kwamambo waizoende kwangorima kwamambo wosvika mambo wehai chatakatamba chakakura chinditungamidzai ndiende pamambo ndima ngokuti mambo ndima ndiye kwakatikire nyaya woende pamambo ndima amutooni uyai pano amutooni ndakamushaishira chirudzinyi munhu unondouraya vanhu kuuraya zvaanoda here vakomana ngokuti wabhosi kupfuma ngano tinoziva kuti mari yakatushuka John munhu wapfuma isu takagara tiri vatamburi hatina chitinacho isusu asi kuurayirwawo zvekwakashata tirekeri takatambura nourombe hwedu watakaita tona tese vagari vemunyika yamambo ndima tarwadziwa unoona pakazara zvino kudai toti hama wadiwa chisikadikamwe munyika ino izi itai vanhu takagara kaikwedu isusu hatina chitunha ngechamaunze munhu wade bhurera rake ngerake hino ngemashoko ana kukura kwangu hakurambidzi kuti ngenguwa inonga yazoda vana vangu vari pana kana zvasvike kuti vapuwe mukana wokuti vataure zviya zvinogona kuzoita handifungi kuti pane zvimweni zvendingawedzera kana kumainasa pane matauriro andaita pano ngekuti neniwo ndakazoita ekutozwawo inga ndisiriyo inga ndiri uno ndechiti sorry kuna baba nana mai neazito hama yeshe dzese dzepamutoo pane zvakaitika zvakatiitirawo mwana wedu nesuwo tine urombo nozokurwadziwa ngekwamaunze ndiri sekuru mwana wakatamika pandakazvizwa ndakatambudzika nekuti shoko rinoreketwa apa rinozwi muzukuru wangu wakatore mukadzi wokwamaunze atore mukadzi wokwamaunze kwamaunze wozozwa kuti muzukuru wako watora mukadzi wekwamaunze otuma anhu kuenda kobata muzukuruwo ouya naye kwayoisa padare aisa padare pakutora kuenda naye kushango pakochaya achaya ouya naye pakuise mumukuku pakukonya pamukuku po baba peze kumchaya pakumusiyemo amusiyemo oenda kumhatso omuka fumirei pakovhura pamukuku pakupinda mukati kudai pakuti iwe unozwa here iyo kube muntu ugare akanyarara kudhaya apedze afana kuita izvozvo dani akazodaidza mapurisa uchizouyepo azouya apapo uzotorwa akazoite muzukuru wangu atorwa uende kumoshari aende kumoshari aya opetuka apetuka odaidze kwamaunze kuti ngatisangane tionesane ngendaa yerufu raitika iyi shoko rakabudepo apapo pakabude shoko rekuti hai kwamaunze akati tashaisha kuti tauraya mwana wakwamutoo ati tashaisha tauraya mwana wakwamutoo kwakatiswa mari ya 20,000 kutiswa chimari iwe kwauya kutiswa mari iwe kwauya kutiswa ochizongodikana kuti kuchidiwa kuti kuendiwe kanyi nekwamaunze nekwamutoo ekwamaunze akati isu kanyi atendiyo munosangana nababa pavo pakopa takabva kuenda kuzviguma pakopa hapana muntu takuma pasina muntu takatambudzika kudai mareketera azoita baba takatambudzika tobva nemotikari nerori ratanga naro kuenda kumhatso kwakwamaunze pakubwekwa usembukisi isu takagara tichiti kwamaunze achadinya chakumi hakuna muntu pakutogara totogara kwakutizozwa kemaodhiyo reketa achiti he vaipodikana kuti tiende kwamama saka tiri pano pazvino tiri muchidima ngendaa yeantu ekwamaunze akauraya muzukuru wangu mwana wakwamutoo ndingai ndimbofungisawo ndogara basi nyaya yendinoda kutaura ngekuti vekwamaunze ava vakati vaita zvinhu zvezvo wotize John kwachona kuye kanyi uno vakanga vaamba kumapirisa pakutize kubvoma kumapirisa kuye kumba
atize kudaroko osvika pekuti hai haatize zvezvo zvaakatakatangataura naye ingatakatorotaye ungakora kuti ndiri John daunono zvinokwira zvetinoda mwi wanyara otoshanda kuti tuka asi nekudaro isusu tinode mutongo wedu zvetinoda notaura zvetinoda isusu izvi munofana kuti muite pasina izvozvo hakuna kwetinobhenda teienda ichi ndicho chokwadi zvatinoda sindo zvetinotaura list mwakanga munayo asi amuna kukana mbotaura kuti mwa apo mwotonyarara list yeshe mwanga mune yamwanga mwakapuwa mwotonzvenga patauti batsirana ngepekudai ndaa yemuri kupaikwa maunzi havasi waidaira saka waifanira kutanga waidaira iwe unaikwa maunzi kuti shuwa ndaa iyoyo tinoitena tisi takadini yaita chitiko ichi wobvisa matenda ndaa toizomupa fulo yekuti muchizochaja henyu zvemunochajazvo vona vatenda saka nguva ine tinopaikwa maunzi kuti ndaa iri kubhuyiwa ngeyepamuchiwete munoitenda here yekwamaunzi kana vatenda kana mwatenda mwobvisa matenda ndaa acho pamusoro etape kamwe vagari vese nemadzibaba nana mukoma nana tete nevese vakuru kwendiri vari pano ingati zveshuwa vekwamaunzi takapara mhosva takusakutaura kuri kuitwa panapa wakaita zvinhu izvezvo mwana wangu semataura aita mutora takaitikira Joni si tondoita kuti mudzi wakazwa pachakaitika chiro chatisipo saka chiro chekuzwa inoita pandikana inini matauriro aitwa mukororo apo wandotaura takaitoita kuzwa avangari pano vangari watotaura pana kuti wabatika waenda kufura kusenengera makuva ini ndaikumbirawo epamutoo kuti vavanga variyo nevana vachiitikiro chakaitika Joni nevana vavo vamuto vanga variyo ndikasira wakabvunzana kuti wotsvakanekwa mutoo kuti tione kuti hai mwana wedu washaika saka abvunzana iyo mhuri yese inapa mutoo yese aya vakaenda kosainirwana aropo nevana vayani varipo vopana maidia zvekudekwa kuti tinoda zvinhu zvakati pakuti tositengesa hama yedu nofunga paerengwa mari dzaerengwa pa dzaitaurwa napa kuti toda kuti tochengeta hama yedu kudai kuti pfungwa dzangu inini mwakutonga kureketa mwana wenyu wakauraya mwana wakamuchiwete inini zvekuuraya nandisiyo Order. Baba maunze, tapa maunze. Chito kumena kuchira. Murekete muri mote. Mutowena mwana wakachita kashaisha. Kana mutenda, kana mutenda. Mwana wangu wakashaisha mhosva saka ini ndaikumbira paakataura namafiga pamusoro silence in court order vepamaunze makaita zvemwaita Joni mukazviita asi mazuva ekudare kwangorima mambourira kudare kwangorima ndopane mubvunzo ati mwauya kuti mugumbise unde kwa muchiwete muchotenda ndaa kuti mwana wedu akashaisha podiwa matenda ndaa acho apa ndokufupisa totangira kuenda mberi hapachadyi mari
Vekwa maunze vatenda kuti takashaisha vakabvisa matenda ndaa yawo satoriwo maunze chiemberai ndaye mwatenda kuti chikamu chadarika ichi chona pane chimwe chikamu chipamberi ndofunga amto ndimwe muda kuti bate ndofunga ndo patari tichizwa makapangana paukama hwenyu kuti makashaishirwa ngekwamaunze munodei pamusoro ichangamire mambo ndima hama ya muto madzimambo hama ya muto madzimambo dambudziko riri chiro chakanyanya kuti rwadza maningi ndechekuti vanhu vari joni inyika yakangotodzana nezimbabwe ine zviremekera zvayo zvese ine setup yayo yakakwana inoti mapurisa ariyo iyo nemitemo dziriyo maunze wakapoya kubve joniyo kutize hurumende yeyo nemapurisa ayo kwakuposha kujamba kusiye chironzo kuye zimbabwe eifungire kuti kuzimbabwe nokuti hakuna utongo ndondosvike inoita madiro somunhu wakangojaire kuita madiro auya muno wosiyahe chiremekera chinofanira kuita chokuti waidai akaenda kana pamapurisa apo atori padhuze sopakopa woti zvinoti echiripota kuzikanwa kuti iye wabva adini atiza woti shure kwakasara kweite kutsvaka kuti maunze uri pari iye wauno okay apapo tazwa madzimambo ihurumende wokorerahe kuita izvozvo kusvikira zuva ranyamashi asi mashoko okutuka dai kuri kuti itendero yekuti aumbovhuratizwe kuti ana mutape muzwe mafoni aya taingoti jo mwomuzwa zvaitaura imimwiwo kuzwa kwedu takatya madzimambo nenyika kuti tikamhera taite chiro chokuvhinga maunze kuti unobatituke kuti mhata amai ishoko rikabuda apa inozonasiriswa ndimambo ndo maringetere mitoni manje ndakuchitanga kutaura changamire panoti misodzi takati tinode 10,000 user transport yokutoda zvinezvi imbiringa yekufamba dzimwe hama dzemutoni dzinoti dzimweni dziriyo kwamachaziyo dzimweni dziri mugoa kunzvimbo dzakasiyana siyana kuchicoordinata kuti tizoungana pamwe ndo paishanda transport dzine dzakatisvitsazve pa1000 user kuita 11,000 zvabva ipapo tochizotarisa tumega una vakadzi 2 navana 3 nemimba dziri mumwoyo mukadzi umwe navana 2 nemimba umweni mukadzi une mwana umwe nemimba kutaura kuti pana vanangani 5 nanamai yacho 2 ezvinoda izvizvi tumeka vakadzi akarorana ana kupedze kuarora zvomunozivawo kuti munhu aite mufambo wake une tarisiro yokuti akone kurorerwe mwana wake hino tachisara tadai ngoti akaende John White uchaise mari dzichaende kwazvere togara naana anhu tine ndaa yatakatwara isusu yeti isu amutoni kuroora tinorora baroora kana kusvike ku10 kana 20 akadzi tinodaro asi tinonga teibvise pfuma dzichiende kwabari iye zvinezvi tine vana vavanhu vatinawo
asina kuperera kumakai kwavo ngendaa yekuronga. Tinode mare dzakadaro kuti dzigono kuende iyo, nokuti uone kuti zvatataura zvazvo kuti mwana unozozwa kura adarike 18 years. Panode welfare inochengeta vana avavo. Tinoona kuti uremu ihwohwo tinoutarisire kunani, kuna Maunze. Ani muona tiri kupa kuti munyatse kuona kuti chini chasakaitisa kuti Hamutoni vazoita kukwira makomo okuchaja kwakadai. Zvadaro tinoziya kuti mari hadzioneki, honesi Hamutoni hatinawo mari yacho. Hino todini? Machangamiro angu ana mambo tinomukumbira akatipe mota imari, asatironzere kuti ana mari kuti dzengazidzo dziriyo. Ndingati mukutaura kwangu asati aite zvetinotenderana naye, isusu Thumeka tichadei Thumeka isusu, ngokuti Thumeka wakatofa. Uchatibatsirei? Chipoko chichabatsirei kwaMutoo? Uyu wakade bhurera rake ngerake kuti azokwanisa ana Mutapi atirambi chironzo chikwashira. Asi izvizvi uno hatidi kunga zvinotiite kuti tichemere bhurera rauyu. Hatidi kuti tichemere izvozvo. Bhurera rake ibhurera rake. Mwaona chetinotokumbira runyararo kuhama dzese kuti tinoti bhurera rake uchiri naro. Kana azoite zvetinotenderana nazvo hatizorambi chironzo chamadzimambo chokuti tizogona kuashirana Thumeka. Nguva inoda kusira kwaMaunze kuti chero bhora rauya kwaMuriro zviashira kana kusazviashira tozwa ndimwi avabhuya zviri pamwoyo pavo. Tazokorere kunzwa kuti chakati imari yakati mazonye kuwanze kuexplaina dai mwatiti chakati mari yakati kuti sekretari wedu uko aone chekunyora haanganyori tsanangudzo yese maipaya kuti tizive kuti zvakambozvitaura kuti chakati mari yakatiita mutiro 11,000 musodzi 150,000 inoporisha zvese pasina mari kuti 150,000 ya plus 11 kana kusina mari mota dziriyo iyi. Order. Saka in short vanhu vekwaMaunze vekwaMutoo vari kuti tinode 161 ndokuti nyaya dzavo dzeshe tinenge dzoite kuti vachibatane apa handizve ndopetaidozvisa nini zvataurwa apa. Hapana chetinoramba, hapana chetingati hai hatichigoni, kuti zvinhu zvakatoiswa. Ndosaka tsimweri kuti pai mundani gwasha tinogara titi tinopangawo mwana, tinounzwa kuchikoro zvokofundiswa, asi munhu unokorera kuziva. Hapana chetinoramba, hapana chetinoti hai zvakati hatinga. Chetinondokumbira iro ngechekuti hai hatakazogumisira pakusawirirana kuti ekwaMutoo azoti mwana wawo aunze kwaMaunze. Inyaya yekuti takanga tapererwa, nyaya taizwa, hapana chetingaramba. Asi pari zvino mari yaataura papo hatina, asi tinondotaurawo naana babasa. Mashoko anozvika ungachititaurira kuti chaataura chinechi uchachiita koguma rini kubva pazuva rinoti nhasi, kuti pasare pane dheti rinotaura. Asi asataura nesu ngendaa yebhurera rake, tinozozwe nhaurwa yebhurera rake area yambobatwa. Zviri nani kutoti handakorera hangu kupedza kobude ino, asi ndambobate area iyi. Mambo ndima osara akabate. Isusu touya hakuna kwetinoenda kuno, tinoringira mambo. Ati chirondo chikuchirwa, asi apa basati ane chaambopuleya apa. Bhurera rake unaro, asi areketa nesu Hamutoni. Tobva pano kuende kumba, hatidi kuzwa ngezvaThumeka. Right. Ngatiende mberi nenyaya. EkwaMaunze vari kuti pai munombopinda munyaya mozoti bwira kuti agumira apa
anozvomubhuyana ndizvo saka munotoudini ndizvo ekwamaunzeka unozoti nyamashi dare raunoirira nyamashi maifoda mwauya muri giyati musati zvekuti munovatumira maifoda mutori neanhu emunokwasunga veibetseranawo kuti hai mabwire ari kuti amuto mumbori nepo munapo kuti mambo aone kubetsera muna mutape nyongorima muna mutape ndima handizvo mambo uzonga emira paanomira zvavatotaura kuti 160,000 61,000 jurisdiction yachifu aitotenderi kuti mambo angazosaine kuti munozobhadhara zvikwereti hazvitotenderwi asi munofanira kuti mudini muwirirane pachezvenyu saka maifanira mumboneka mari haikona kuti wamboende kuonini hamupaonei papo pakujeva saka mubvunzwa pachipingurai kuti munepe munapo here zvono kujeka kana kuti mombotorana matumba momwere pasaidi nekungofona pamunofonera muchiwirirana musati chenyu mwega imimi torai nguva yenyu hamuzomusunga mukuro mombofona muchihleya muri kusaidi mwouya pamusoroi ndofunga tikakupa iyo 15 minutes ka munoita zveshe mukapedza kana pamusoro ana baba nana mai ngati pataenda kumatumba taedza kuita padoko dambudziko ndo rinotanga namoika ndokoti sanyati patabatanidza pataona mari yatabatanidza taibva kumatumba takona kuona mari inoita $400 taikumbirawo kuti hai tiye tinopa ana baba mutipirawo pamutoro asi pana chetinoramba zviro zveshe tinozviziva kuti zviri mumaoko mwedu tinondouya nyangei sekutara kwaita kwa maunzi kuti ndo patamboona apo saka zvakwamunzi kupinza kwemauda kuita kuya kuti tipana mazuva kana madheji apeno mabvunze mungachibvunza kudare izwa tinoda kuti tichizwa ndiwo kuti imweni yacho ane chiisa pakadini yakakwana udanga akuporisha 11,000 iya amboitiro ngachitaura kuti inoya kwarini vari kubvunza kuti bemabvisa dai mamboporisha 11,000 kuti ipere ine maunza 400 iyo imweni yacho inoya zvarini nomabvunzo ari kuita pamuto mine chena 15 December nikauya ndopamuto ndopamunze vari kuti kwai 15 December inenge yauya alright shoko rinozwika kutaura kuti 15 December ndopotozoona ngechitunha chiya nokudini kweshezo kuti iye zvinezvi ngaamboreke kudini yanesu pamusoro iwe kwamuto ndisandagumisa kuna mutape muromo wenyu vari munase kutsanangudza zvakanaka zvakajeka kuti muromo uyu ngewei changamire pasati paitwa chetinoona chakabatika ekwamaunze asapedzawo nguva yekutaura nesu chikamu chinoda ambotipa 11,000 iya ombotipa taizoda tambotarisana kutangara pano hatina chironzo chatinoreketanga namaunze ngekamare kauisa ka 400 saka muromo wekuti tikone kukudza mambo zvichemo chedu chetinochema takaringira inini ndichagumisawo namambo kugamuchira kwawo kusagamuchira kwawo shoko chanopetuka kwamuri vachakupai mhinduro nekuti paneka vatuti ndinganovashira muromo tozoona yezvo tinetsa sekubhuya kwekuti ndichitorai hamutoiki
asakapedza nezvomubaya eya ndozvetiri kutotaura unohwara ado kumashoko etingafunga kuti mungadaro isi toda kuchema nemi kuti tizame kuti imwe vairi pazwisiswana kwete kuti ticheme nemwe kuti hai munhu ngaugareyo kana kuti munhu wakauraya wakanasa hazvisimbori zvoke tiripo kubatsira iyo mbogarai naye tizame kubatsirana in other ways kwete ngenzira yakadai ngeimwaya nayo mbobata iyo iyi haisati yahwisisika zvakanaka munoda kuti chii asi toda kubatsira kuti zvinofane kufamba tibatsirana avo vodii nekuti hatifari kudziva kuti tingapedze gore tiri mushango hazviiti Chidare kumera wange chikudai. Saka a certain amount inogamushirika. Mwono kuchepana mhuri kwani yokamudo. Namambo anonga akutoona kuti iwo zvinoreketeka ivo. Andi mwaona. Mukase chino chinolemera mambo kuti varekete zvinonesa. Tinokumbira muse chinoti mambo ari kurirwa ngoreketa nini nemhuri iyi. Ndozvinokubera zvozvo. Ndozvinokubera zvozvo. Tapota itai zvozvo. Tapa nguri namo. Pari zvino kusvika kwataita panapa hatisina chinhu chingadarika pane pataoneka ingati ndo Kuti ni amaunzi. Kare ndiro iyi. Anenge paswa. Mureka mutondo iyi. Nyamasha muna mari. Ndiri kumira mutape mangwani nguva yakati. Ndinoane mari ndose totenga mutombo. Mari yakati. Anenge paswa. Ndinoona mari yakati mangwani ndinoona ndisongane mhuri ya. Nekamari kakaduka ndinoona mangwani ndinoona yakati mutape. Reketa izvo pana mutape. Order. ndaiti zvatambobuda pamatombo kwataenda tazombozamawo kuchaya-chayawo makona saka watendawo kutikoretesawo $500 nemombe asi mombe yacho haisiri padhuze iri pachikukwa saka inoda kuti tizondoregereka tingandoti kana 2 days 3 days tingandoisirwa mapepa tinouya nayo ndingandiwo chete zvatakona kubatanidza pari kuti tambochaya-chaya ndikachaya-chaya tabuda ne500 yepada pe400 aunza ya nemwombe 500 itori muchira kutouya nemwombe asi mwombe haisi padhuze iri pachikukwa saka ida kutirwa mapepa kuti iuye saka toda kuchitsvagirwa vhari yemwombe yacho izozi plus 900 cash saka tondoipetudza he kwamure kwamutombo mombe inoguma in 3 days time pamunoona tichidai akuome mwoyo kudai kuri kuti maunzi asina kutichita kubva kwakaizve Joni akatimirira pakopa sokutaura kwaakaita then taizoya pakopa isusu tisaindotenda kuti chitunha chiuye kwaMutoi tisaindotenda taizomuti handitoya nacho iri ende kumadzimambo kuti nyaya yakadai haitambirwi pamba kungatei bhora ramapepa rinotambwa kwaMutoi police case iyi takaitarisa kudai ngokuziya kwatinoita kuti chiro chinohamba sei now wozouya apa paanodai panoibhainda kudai kubhainda kukwane chokunotiratidza pamba pake apo pane mota dziripo dzeropa remwana wedu raakatora unomboumerwa ngei kutsvake zvimombe nokutaka ka500 ko asikaratidzi kuita kwaakaita oraiti tazwa panapa Mutape dziri papo rope renesutinoridawo remwana wedu rine mota kwamu tokupai zvakadai yeMutape tazwa ngatitore step yekutanga tozoona kuti todii eidai zvinezvi kudai
munhu achatodzidza kumuona nemakarekita ake kuti aafi akazorangarira isusu hamutoni anopfeke zvimbatya zvinengaridza munhu uyu tanomhera tatende zvaanode izvezvi hakuna chinozouya futi. Amen. Ndayedu yakanaka maningi. Ine madzimambo mairi. Ende vana maunze vauya namambo. Vatungamidzawo pamberi kuti hambai ngoti gumiswa kwa mambo ndima. Hino tombounza kwamuri angorima kuti vanhu venyu mwauya nawo mashoko vari kubhuya muri kuazwa here? 1 2 munezve mukataura here zvokuti vana mutoo vagutsikanewo nemashoko ataurwa ngeekwamaunzi? Nyaya iripo ndeyekuti mambo Ngorima uri kuti handisati ndatoda kutotaura navanhu vekwamaunze ndichizwa kuti munhu uchiri kumochari. Ndoda kuzototaura nemhuri yekwamaunze ndazwa kuti munhu wawigwawo mavigirwa anoitwa munhu wese. Nokuti chiitiko chakaita vanhu vekwamaunze nacho chakatogumburawo mambo Ngorima. Saka isi taida kutoti takaona kuti isi tikavatongera vanhu ava tikatanga kutombavamora muchazoti vakazoionepi mari izvo iwo mambo Ngorima angadini atemoura pamari ataura kuti vanayo nesu hatisi kutozwa kufara ndizvo. Tatifunga kuti tatowedzerawo kamari kari nari kanobatika kuti vanhu vafare. Tatitofungawo saka nguva inoi takupa mutape tione kugura zuva ranyamashi. Takuipa mambo vachipa mutongo wavo vanopa wezuva ranyamashi. Zvakanaka pamusoro iyi vana baba navana mai vekwamaunze nevekwamutoo. Mutemo wedu isusu hatitenderi kuti munhu aorere mocha. Mutemo wedu isu hatitenderi. Muri kuzvizwa revekwamaunze? Muri kuzvizwa revekwamutoo? Muri kuzvizwa revekwamaunze? Muri kuzvizwa revekwamutoo? Dai revekwamutoo zvedini? Muri kuzvizwa here? Mutemo wedu hautenderi kuti munhu aorere mumochari. Mazvizwa? Right. Vekwamaunze pane zvimwe azombonyatso kufungisisa here zvemungaita kuti inini samambo ndiedze kutaura nevanhu vangu ava kuti munhu asaorera mumochari? Pane zvimwe azombonyatso kufungisisa here? Hapana, patanga taona 500 nemombe ndo patanga taida kudzadzisa pakuti mutaputi pamhatso pakuchizondochacha hele matsinde kuna amweni kuti handiti zvakaitana ndosiyana babaro. Alright, mwagumirwa ipapapo. Pa 900 500 iri kuuya nemombe iri kuzouya iyi. Zvakanaka. Ndava kuti manje ndiri kukukumbiraiwo kuti mutsvage 5,000 kusvika musi weFriday. Mwatsvaga 5,000 musi weFriday totaura newe kwamutoo kuti mutumbi usaorera mumochari. Nhasi chitatu mangwana china musi wechishanu mouya nemari totaura newe kwamutoo mwenda kotora mutumbi wovigwa muweekend muno. Mazvizwa here? 2 days munotsvaka mari munoiona. Mazvizwa? Munoiona.
kana kupfurikidza ipo papo zvinogona futi kureruse chini ndima yenyu. Vakamirira Chifungorima kuenda kutaura Chifungorima kuti chifu ndima vagura kuti mutumbi usaurira mumochari. VekwaMaunzi musi wechishanu ngavauye nemari iyoyo 5,000. VekwaMutoo ndinozviziva kuti zvinorwadza zvamwakaitirwa ngeapa. Even chimare chiri kuuya ichocho zvinorwadza. Hapana chavaunza apa. Asi ndiri kukumbiraiwo zvekuti mutumbi usaurira muinyi mochari. Mavizwa here VekwaMutoo? Vazvizwa VekwaMutoo? Mwazvizwa here imi kuti vazvizwa VekwaMutoo kuti mare ikambouya ndinotaura navo kuti mutumbi udini uvigwe, tozotaura zvimwe pai pamberi. Asi zvekwana 15 December zvaizvaizvo mwangu muno kwete padhuze panapa, padhuze panapa. Mwandizwawo here? Mwandizwawo here VekwaMutoo? VekwaMutoo ndinotenda nekugashira mashoko angu andataura. Kana imi mukatadza kuya nemari yomusi weFriday kuswera mangwana, handichagoni kudaidzira mhuri iyi kuti mutaurirane. Kwazvinzwa? Handichagoni kuidaidza iyi. Ndimi imi makaenda kwaChifungorima mukati Chifungorima tiperekedzeiwo nekutambudzika kwedu pachifu ndima. Chifu ndima vatidaidzirewo mhuri yeKwaMutoo tikumbire ruregerero pane zvitakadini zvitakavaitira. Saka vauya vatambira kamare kadiki ketataura ikoko kuti please musi weFriday uya nechi nemari iyoyo.